Hello, this is Power FM. Talking to you, Mr. Rongwa. My name is Panira. Ndakukuzivise kuti ndanongo bhegi rine mbatya dzemwana nemari inokwanita 3000 rine chitu pachakanyorwa kunzi Malvin Sweet. Okay, asi mamba ndinokuudza kuti vauye kuzotora zvinhu zvacho here? Aiwa, ndoda kuti mundiridzire kambo kapasta charamba kanoti anosimudza marombe kubva muguruva. Yeah.